Umangarani. Sabu muringisi. Apa sabu wano, apa wesi sabu wano pamarida. Still no tanyanya. Andis. Accused. Right. Mosha yacho ndei. Pamusoro nhau yandinayo muranda wemuchangamiro yakamira sokudai. Ndine tsamba yandakagashira yakanga yanyorwa chibva kuna Sabhuku Muringisi. Ndine urombo kuti tsamba iyo ndaikanganwa sendakakuratidza shungura kupfuura. Saka regai nyaya yako ndei first. Ndeyechikoro. Chaita sei? Regai nditsanangudze ndibve kwekutanga. Aya, uchataura. Panapa ndati uri kuvaripotera chii handina kuti upinde munhoroondo. Alright. Mubvunzo wandinawo uchangamiro wangu kuti ndizvo here muitirwo wazvo mutsamba yandakagashira kubva kwavari. Ndei tsamba yacho. Tsamba iyi yainditi vachimwariro seutungamiriri wechihamba nevagari vechihamba tiri kukumisai kumiswa kuita chikoro full stop. Kumiswa kushandisa. Yes, ndizvo. Ndosandiri kubvunza izvoti ndei tsamba unongoti no ndakamiswa kuendera mberi nechikoro. Ndosandiri kudai. Zvakanaka ine. Right. Pachinda nyaya. Ndaida kubvunza kuti inini kuti mumiswe kuti mutadze kudzidzisa vana chii chikonzero chakapa kuti Sabhuku vakumiswe? Mutsamba makanzi nezvikonzero zvokutadza kubhadhara maticha zvakare nekusaremekedza dare raSabhuku. Imi munobhadhara maticha here? Mwedzi miviri yapfuura takakundika. Kuremekedza dare raSabhuku munoremekedza hongu nekuti handina musi wandakambopopotana naSabhuku, handina musi wandakakavadzana navo kana kuvatuka mumasiviro avo. Kusazoziva hangu kuti panotsanangurwa kuti hauremekedze dare raSabhuku pangatsanangurwa kuti kudii ndikapanzwisisa. Ini ndokumbira kubvunza kuti pokutanga chikoro chenye is it a registered school or a private school? A private school muchishandira pai? Pamasheds epachihamba. Pamasheds. Pamakapiwa nani? Pandakasvikapo ndichitanga ndakaonana naMukomagani, ndo vakandiratidza mashedzi ayo kushandisa. Ndazoti fambe zvishoma. Ndaingoda kuziva munhu akakupa Mukomagani. Kuti pamakapiwa Mukomagani ndo chairman wedistrict weunion. Oh, right. Pane ma-terms and conditions here ekuti vakati mabhaundi aya aenyu here kana kuti mune ma-terms and conditions amakapanana? Hatina ma-terms and conditions atakapanana uyezve havana kuti aangu. Pamusoro toda kuti tinzwe Sabhuku zvakanaka chakunzwa Sabhuku takafaira one uyo asati ataura tinoita Sabhuku taura tinzwe shota mbozvinzwa mbichana but hatinazonzwisisa. Pamusoro izvo ichokwadi tsamba ndakavanyorera murairidzi mushure mekunge taita matare anodarika 3 4 ndisingakanganisa tichikurukura nhaurwa imwe chete. Takatanga kutaura navo nhaurwa yekuchinja maticha, tikati ngazisaite kuti temu yega yega tine maticha matsva. Ndobva tachizokurukura navo nhau yekusabhadhara maticha avo. Ndinovimba kuti ndauya nevamwe vacho vari panapa. Pane vamwe vasipo vari pano maticha havasina kubhadhara. Mumwe ane 4 months, mumwe ane 3. Vakaramba vachingoita sekuti tikavashedza kudari. Ndau yematicha acha.
tikavashedza kudare vanouya, asi kuti vazodzoka kuti Sabhuku ndakundika ndinodai panguva yese yataivashedza havadzoki, mutonovatsvaga futi. Ndo pakanobuda kunzi hakusi kuremekedza dare, kureva kuti takavashedza kudare tichitaura pamusoro pematicha, tifunga pane 2 vamwe vasipo havana kudzoka. Takatoita vekuteera kunobvunza kuti zvamira sei murairidzi, vakati haa ndinogadzirisa mangwana chaiyo. Mangwana acho naasvika havachawanika. Tonyora futi imwe tsamba kusvikira pakuvharwa kwechikoro vachiti ndinobhadhara musi wegraduation. Graduation yakaitwa ikapfuura vakabva vaenda. So ndinokumbirawo maticha ayaya vatsanangudzi zvavari kuti vane mwedzi mumwe chete wavakakundika. Maticha ndivava havateedzi kumirira nzavo vangatsanangura. Mari Pamusoro chingamiro ndinenge ndakauya kubasa muna September ndinotondera kuti vachimwariro vakanditeera, asi kuteera kwacho vanenge vakandipa ndaitoenda ndichinotora grocery semunhu mumwe ndo kunonge kunosanganidzira mari yacho kwayakaperera yemwedzi uyoyo. Mwedzi wakatevera handina chandakasangana nacho, wetatu wacho handina chandakasangana nacho. Ndo maonera ndiri kuita nyaya yangu iyoyo. Iwe unonzaniwo? Steven Zvinavasha. saona mwedzi mingani usina kubhadhara? 2. Ukamwa Pamusoro ndinoita kubhema kweli kumasvingo. taurisa atakunwanza Ndonze kubhema kweli ndobva kumasvingo. Ndakauya kuno kubasa muna May. But chokwadi chiripo ndechekuti May na June ndakapiwa mari. July handina kupiwa. September handina kupiwa. October handina kupiwa. November nanhasi ndakambosangana nemari. Mwedzi mingani? Wanga 4. apa muchiri kuticha Takatovhara izvo titoda kuti tivhuridze kuri chikoro. anditaura mwedzi yese maa muchingoenda Tachienda chikoro. taura tinzwe Pamusoro Changamire. Ndofunga ndatanga basa muna July basi. Zita ndiani? Ndinonzi Excellent Chinani. Ndakubhara mini. Unonzani? Excellent Chinani. Ndakatanga muna July. Ndakatanga musa 3 July. Ndashanda July yakapenya. Taswa pakuvhara. Ndisina kupiwa mari. Mari yangu yakatozobuda paholiday. Hatakutonetsana kumbutwe munongoenda unoshanda mupuwe mari. Ndobva ndazoya nemurume wangu ndokunokazopiwa mari. Tambidzwa mari nemadzimai Mwedzi wausina kuhora mwedzi mingani? Ndasina hora 2.5. Ndobva tazoti September ndatotora mari nchienda ku October anditorina kubhadhara. November wacho handina. September wacho andakatora haina kupera. Saka yese it's 2.5. 2.5 months. Saka watopedza zvatinga izvozvo. munoti kudii nezvirikutaurwa zvataurwa navazvinavashe nezvataurwa namedhemu iri kunze uko ichokwadi, asi ndinopokana nezvataurwa navamakuiri vari kuti vane 4 months. Ndo zvandinopokana nazvo izvozvo. Mwedzi yavo yavasati vabhadharwa i2.5 months, kwete 4 months. Pamusoro imimi mune magwarira munofanira nevakomana ava pamuno vakakwira Kwete saka tinoziva sei kuti takuita Chikoro here? chokwadi Chikoro? sekupupura kwavaita iyi. Ameno ndingabvunze kuti as a private school ndizvo tine magovernment schools ndizvo. A government school inotibvumira kutanga tiri pamastate properties ataimbotaura nezvavo ndizvo. But a private school tiri kuti a private, that means kuti chinhu chatova nemari kare ndizvo. Munhu atova nemari dzake kare. So semuonero wangu ameno mudzidzisi kuti imimi
pamakapanana chikoro zvanzi zvisiri here zvekutsveterana nachairman. Chairman havanawo mhosva here apa pakukupai chikoro imi musina mari? Zvakanga zvisiri zvekutsveterana. Aiwa, ndiri kuzama kuti chairman ndichitarisawo kuti ava vana ava vari kuti havana kubhadharwa ndizvo, but chairman vakakupai imimi nzvimbo, tichitarisa nyaya iri apa paground havana here mhosva yekuti imimi as a private school vakakupaiwo chikoro imimi musina mari? Ndichisiya zvangu yenyu mhosva yekuti imimi hamukwanise kubhadhara maticha ndizvo, asi chairman vakakupai nzvimbo imimi, tichitora havana mhosva here apa yekuti imimi makatsveterana navo mukapiwa nzvimbo yekushandira imimi as a private school musina yatingati mari inokwanisa kurana chikoro. Semunhuwo wamakagara naye pasi muchimuudza kuti ndinokwanisa kurana chikoro, nokuti chairman hameno changamiri vanofanira kutouyawo apa padare, nokuti ndiri kuona sekuti vane mhosva. Pamusoro yekushungu ndingabvira pane zvangotaurwa naSabhuku Boma. Murairidzi ava vabvunzwa kuti chikoro chenyu chiri registered here kana kuti, vapindura vakati private. Pandiri havana kupindura mubvunzo iwoyo, nekuti chero ikaita private kachingava chegovernment chinofanira kurejistwa chova nemapepa kuti private hapana chavapindura. Uyezve zvataura changamire vakati ndendati panovhurwa zvikoro izvi ndinge ndichiziva, ndatoona kuti apa pane ngwavaira chikoro hachina kana rekodi yekuti murairidzi apiwa pei. Sazvora kuti zvinhu zvenyu hazvisi straight forward, hazvina kujeka. Alright, pamusoro kuti ava ndovamhangarira nyaya yekumiswa. Saka marizeni acho tatoona kudhara kuti marizeni acho havasi kubhadhara. Kana vanhu vasingabhadhari, that means kana vanhu vacho havasi kutishwa. Munhu anobva nenzara ticha achienda kunoticha vana, anovaticha kuti kuchii asina chaari kutya. Saka ndikutoona kuti kana makamhangarira kuti haisi takuona kuti kutoipa kuna mambo kuri nani, kunze kuzotsvaga vanhu vari kurefu. Tinotsvaga nyaya, tiri kutsvaga nyaya yevanhu ava tuwa. Saka mafacts nemaonero ataita nekubvunza kwataitawo zvakutoda mambo manje, nekuti pane nyaya yakakura. Maita zvakanaka. Unoziva nhamo inokupa kupinda paproblem. Ndichiseka zvangu apa ndikati ticha anoita mari yekutambidzawo maoko makazoona kupinda. Hapana kana kusainirana. Ini wangu vashandi vepano ndi yotosainira nawo. Yotori nebhuku rokutosainira vashandi. Apa hapana. Ungosangana parodi mari yako munhu otenda. Munoshuwa kuti teaching iyo teaching munoiziva muchemuche. Now mutemo weteaching nyangwe mukatsvagana nachairman ukuthi ndawisa munhu wangu paarea wandiri kuti dai anga angotivhurirawo taita crash. Iri ipapa icrash here? Primary. Inosvika pagrade 5. Kwari kuongororawo maticha acho kuti ndiwo here nai makomana vana vari kutichiwa muche. Right, mutemo wechikoro ndambotaura paya achingodonha kubva kudenga vanhu vacho. Chinotoda mainspectors zviri kuitiwawo nehurumende yedu. Ine mainspector anotoachita kuti maticha aya ari qualified here kuticha. Vakomana, kuticha hasi chinhu chiri easy. Muri kutouraya vana. Kana pasina inspection iri kutoitwa ipa pari kutouraiwa vana. Vari kufa. Pakambosvikawo here veeducation? Havasati vasvika, asi tinoshanda neWindsor Primary School. Windsor Primary School maticha akandosvikirwawo neveeducation. So chekutanga panofanira kusvika veeducation vakamirira Zimbabwe ino yese kuti vana vari kutichwa nemazvo zviri kutenderwa here zviri kutichwa ipapo. Haisi private school isiri pasi pehurumende yedu. No, anything chiri kuitwa muno muZimbabwe chiri pasi pe one government yedu.
yeZimbabwe. Saka vanhu vari kutumwa anonzi Ministry of Education inobva yatuma vanhu vaene vanouya nekunonzi vanonzi maprimary schools esi vachitoonawo nemaprivate munovingwa imi vachitoona kuti zviri kuenderana here nezviri kudiwa padzidziso. Hapana, vanhu vari kutofa imhosva yese. Kechipiri ina handichizive chikoro chacho. Tanga utochinzwa imi pane chikoro chakatodaro muno munyika mangu, which is wrong again. Now ndakutonga chinhu chandisina kumbobvira ndadi futi mombe yechinhu chinongomhara muarea. Wazvinzwa? Nyora imombe. Right, regai ndichienda kumberi. Kana munhu akakupa kuti ndakutorera kona simba unorwara kuti mukateerera pano zvaitaura murume vakapanana varanga munhu wacho ndari kuti chibva right, mapanana muri tuka hani ndizvo munhu yoti achibva shomani iprivate kai. It's a private school and it was a private talk. Saka kana makuti dedza isi vanhu hobho isusu makambopanana zviri private madzingana zviri private ko manje muri kuda help yamuri kuda kwatiri isu tanga tisipo. Ini ndakutaura kuti ina handichizive chikoro. Iwe rubatsiro rwauri kuda kwandiri nderwei? 1 2 une mhosva yekusabhadhara vana uri kutobvuma chikonzero wakaenda kuindastry isingaenderane newe. Indastry inonzi chikoro waifana kuvhura tuckshop wotsvaga munhu 1 waunobhadhara. Munoziva vana vangu ndikataura so ndenge ndiri kutuka but hazvisi. Mari yako inotoenderana nekatuckshop so wodedza munhu 1 iwe musikana waifana kutoshanda mutuckshop iwe kwete ava hobho vese vamuri kudedza haugoni kuvabhadhara. Chikonzero why chairman haana maqualifications anogona kuzonotsvaga account kana kuti statement ingrini account statement yako yekubank statement. Hapana, hazvigoni izvozvo. Chikoro kuti uchiopen izvozvo mwanangu nhasi ndinodhira nevanhu vari kuvhura zvikoro vanouya pano then masteps avanenge vachizotora kuti ndoda kuvhurirawo munzvimbo menyu mama. Chatinobvunza ndechekuti business inomboita munhu uyu rekuti adi stationary chai stationary mabooks ndanofoirisa vana mabhuku aripo here? Musati mamboita zvechikoro mabhuku ari kuenderana nenguva iyo aripo here? Munoziva kudhura kuita textbook. Mukaona zvikoro zvegovernment zvezve government inondobvisa imwe percentage of money yainotenga kubatsira kuti isu vabereki tireri kwiri kwewe uri 1 uri kuzviita sei? Government iri kupindira kuzvikoro zvaene kutotenga zvimwe zvinhu nemadhona achiuya achibatsira but mabhuku ari kushota chete kuzvikoro zvegovernment. Kweiwe private uri kudzidzisa sei vana vangu? Mari yachiri kupi? Mubengi une 1000 here? 1000 ndati 1000 handautaura imwe mari yese hobhe. Now chiri kuranwa sei grade 1 to 5 iri kuranwa nemunhu asina mari inoita 1000 muaccount. Are you sure kuti are you serious vanhu vokuwinza sabhuku? Are you serious nezvinhu zvamukuita? Munoziva kuti veeducation vakauya munovharirwa mujeri munoenda imi vane instead yekuti tiite zvinhu zvedu ka tichitoti tiri harisi business. Nyaya yechikoro is not a business. Munhu ari kuda kuita business asabatana nenyaya yezvikoro, harisi business. Tanga kufunga kuti you are going to kill how many people, vanhu vari kuenda kunouraiwa kuti achinokwanisa kunonoita form 1 mwana yanenge afa kudhara kuno kuzasi kuno kwaafira kuno. Munhu weform 4 haaverenge pachikoro ichi. Teererai mapass rates. Why? Source yacho yechikoro ichi haina $2 muaccount. Munondiudza kuti ticha ukamupa mari yake anoenda kunotenga textbook nemari yaomba. Iya ndeyake kai yokushanda kai akuenda kumba kunotengera vanhu zviro. But zvinhu izvi zvokushandisa pachikoro anozviwana pachikoro ipapo. Anofanira kusvika kuzviwana nemuridzi wei. Muri kuinzwa nyaya nduta? Now zviri kubuda ira
Saka muri kuti kudi vanhu vekuinza muri pano muri kuchirana sei chikoro ichi chiri kutadzirira kubhadhara vana vangu ava but alright makore mangana amauraya vana now mwanangu handidi kukunzvenga pana iyi hauchigoni tsvaga rimwe bhizinesi sabu hatirambe kwekwamuita takshop uyu ndaenda avhure takshop chokwadi kudai why zvandiri kutotaura so veeducation vakauya kana pekutangira hatina zvikutoita uyu munhu anorana chikoro anofanira kunge aine mari yekutenga matextbooks zvinodiwa zvese material inodiwa yese uyu anofanira kunge ainayo pachikoro. Kusanitizer zvinobva kupi zvese izvo pari kuungana vana zviri kubva kupi zvinhu izvi kumuridzi wechikoro kukana asina mari vana vamuri kugadzira uku vana rudzivo musafarira kuita catchment area yechikoro chamusina zvinhu zivai kuti hapana chikoro paarea ipapo kana paine vanhu vasina mari vasavhura zvikoro siyanai nazvo zvechikoro izvi siyanai nazvo government yangu iite because mukataura the government kuti izovhura chikoro ka imimi munozviziva iwe wanga uri kansela makavhura chikoro pamvua chii chakabvuma government kuti ivhure chikoro chekutanga vabereki takaisa musoro pamwe chete tikanokanya zvidhina takanya zvidhina vakauya government kukauyawo mamwe madhona akatibatsira pakaita chikoro kana chauya government ine percentage yematerial inodiwa yainotouyisa apa pane yapo madesk amuri kushandisa pane madesk akabvawo takatenga kumabhuku mabhuku ariko tiri kutenga zvishoma zvishoma zvinoinzwa aka mwanangu kwandiri kuno kuti ndikusapota handikwanise kukusapota because hauna mari iyi trade yawapinda enda munhu ane mari chokwadi unomhangarirwa uku uri kuenda kujeri nevava handiti unosungiwa ava vana washandisa mahara from masvingo pamusoro pacho uchisungirwa vana ini ndatokusunga futi kai ndati iwe wakarana chikoro ini ndisingazive munzvimbo mangu hamuna chandikaona ini wasungiwa futi neni touya kuno government yacho ndikaidedza vaiva ndinoshanda navo veeducation vakuru veeducation ana matsikita ndikavati amatsikiti uyaiwo kuno vanongosvika vachikubata futi handi munozona izvi ndo zvinhu zviri illegal more illegal izvi zviri kuitwa pana hatipasise zvinhu zvakadai mudare redu muno hazvisi izvi kana ava vatokuti bvava vatokusunungura pamhosva dzese handione zvichibudai because apa uda kurana futi neera method yekuti ukati chikoro chavhuriwa nini uda kubhadhara zvikwereti pano kuti utenge stationary uda kubhadhara zvikwereti saka uri kuti vana kana vavhura paivoya vakabata mari wotora futi mari yacho wepa kusara zero vana vachidzidza vasina mabhuku because une zvikwereti kudhara kudare rangu kuno kumombe nai vana vachatengerwa rini mabhuku nengozi yese inoda kuripiwa iri pamberi peda munoziva vana vangu mukaenda kuchikoro ini ndakaenda kuchikoro chemabhizinesi handitika I went to college unotanga watsvaga munhu ari specialized nebusiness anoda kuita akadzidzira basa anotokuwekera losi usati waita okuudza kuti iwewe une losi percentage yakati pakupera kwegore nebusiness rawaona kubata pane mabhizinesi asingaitwe nemi nelevel dzenyu ndikakuonai so kuti ureziva vanangu handisi kukushainirai ka but shuwa chikoro here muchiziva vanangu chikoro chinonzi chikoro imimi
kwematicha imimi pamaiuya muchimuenda uyu alright nhai mwanangu iwe unotonzi ticha ipa kumashoro wainzi ticha aniwe maticha anopirwa mari mumaoko muri maticha ekupi muzimbabwe muno kana kuti kuri munoziva nhasi ndaona zvinhu mozati nyika yandiri kutonga ikai ndaasingazive iwe muringizi aikusadaro wandionesa zvinhu munyika mangu zviri kutoitika muno izvi aiwa zvatinoda kuita ka aiwa toda kusumuka ndii iwe musikana ndinoda kuti ndizokudeedza tida kuzoendako unoda aiwa tinoenda Changamire very good ndinoda kuenda nemusikana wangu ambonotorapo nouya naye kana ndakuya asi chidzidzo vana vangu manzwa vese makagara apa dzidzai chinhu chandiri kutaura ichi musanakidzwe nekukopa kuti ndingane chikoro saka takuenda handi muri kuona panapa iyo yamuri kuona blog iri ikreshi takauya ndikazvibvuma panechi because haisi kreshi yakazvimirira iri pasi pechimwe chikoro chinonzi Morial hedi wacho akatoya panapa akakumbira mvumo kwandiri ndikati ndipei zvinoita kuti ndibvume kuti vana vari kupasa apa vakati tinosapota Morial mine inozikanwa nekupasa mazvinzwa mese munoziva ipo vana varapa vari kubva pano vabva pano chete kanzera uchiri kanzera iweyo vapasa vachibva pakreshi iyi because yakabhekwa nevanhu vane zvinhu manzwa ini samambo I will be doing something futi papi kuisumudzira handi ndizvo saka ndikazivawo something ndinodeedzawo kamangu madhona angu kuti ndai mweduwe pane chikreshi changu panapa chiupgrade tine kreshi iri pamunaka kanjani kwete grade ndati kreshi mukataura nyaya yegrade ndinorohwa nehana sokuti grade kwewo nemaqualification wamwadzidza grade ani ECTA unoqualify kweiwe grade 4 and 5 wakapasa sei naenda college yes kweiwe grade 2 wakapasa sei naenda college moto nemacertificate yeah yecollege yeah naye muri kutambisiwa unoziva kuti ticha akapasa zvake anobvuma kuuya shuwa needucation yake shuwa here kwenguva wanga uine lakiwe unoona mwanangu haisi mhosva yako hausi tsotsi asi kuti chinoitika ukachuza business usingarizive kumberi kwari kuenda business rechikoro riri tafu imimi pamuri kuti private apa ndopatokupai nzira yekuita zvinhu zvisirizo kozi mabva mazviita vanhu vakazvimirira muno hamuna chinonzi private chisiri pasi pehurumende muno matiri muno munyika yedu muno anything private chiri pasi pegovernment saka chandiri kuda kuti muchiziva mai ndechekuti ukatora business rinoda mari ndosaka muchinzwa vaivai vanokupasisai vacho vanoti une mari zvikoro zvakawanda padhaukithi panapa ndakavakisa chikoro mukaenda pane sekondari yakanaka ndikavakisai necommunity yangu a very big one munhu akambouya iyoyo kwandiri achida kuvaka sekondari iyoyo akanonzi kubhengi une mari kuti uvhure chikoro ndinaye mambo munhu wenyane mari kunonodai unofoirisiwa kubhengi kuti hazviite hauna chinhu iwa kugonovhura chikoro kusvika government yakaita take in wanzo government yakazouya apa inonzi Chidziva sekondari iya ini ndindakaivakisai ndipano ndichikanya zvidhina ndiri mambo so nevanhu vangu ndichitorwa mapicha ndichokanya zvidhina ndikavakisa Dhaukithi government ikauya ikatibatsira neequipment ikauya ikatibatsira nekuvaka ikatibatsira nemabhuku nhasi ukaenda pari kupaswa izvozvi
Saka hadidi chinhu chinonzi private chisingazikanwi nehurumende yangu muno chinouraya vanhu chinhu ichocho. Ndachiite private chichiinspectwa negovernment. Toziva kuti tiri kufambirana nezvinoita kuti vana vedu remangwana ravo rive rakajeka. Musarambe muri private vanhu vekuwinza. Hamuna vanhu vanokuchengetai vanopera vese kufa kuita matofo. Mazvinzwa? Now, iwo uchabhadhara sei mari dzevana? Pamusoro changamira. Mukushanda kwandanga ndaita kusvika makore mairi chokwadi kuti mari inokwana kuita bizinesi handina. Asi muono wandanga ndina kusvika pari nhasi ndakanga ndiri kuti ndikavamba chinhu ndozotsvakawo shamwari dzinondiita sei dzinondibatsira dzine mari. Panova ipo ndo pandanga ndatosvika. Saka ndine munhu wandakatsvaka ane mari ari kuuya kuzotanga kuita basa neni muna January muno kuti basa iri rireruke. Inini zvechokwadi ndegana handaimbozvikunda asi ndandiri kuti utsvake munhu wekubatana naye anofanira kuuya achionawo pane pekutangira pawakatangira chinhu chachona chiripo. Saka ndine chivimbo chokuti patiri kutanga basa muna January ndine munhu ane mari ari kuuya kuzobheka chinhu ichi tichienda mberi. Mukushanda kwandakaita ndakatombotaura nyaya iyi kuna vamutendere. Haangakwanisa kugara pasi ka. Mpe chogara. Ndakatombotaurawo navamutendere mugore randatanga kushanda chairo. Musi wandataura nawo sabhuku vamuchira vagaro vaivapo ndichitovati muono wandinawo wechinhu ichi ndaita mudiki asi ndotoda umwe munhu shokwadi ndotoda umwe munhu anouya kuti andiite sei andibatsire tibatane bizinesi tiende mberi. Vamutendere vakanditi zvakanaka zvamukuita sezvamuri kutaura asi tinezenge tichiita sei tichiona kuti tingabatsirana sei. Makore akazofamba tina dzimwe hurukuro dzatakazoita sei dzatakatozoita kusvikawo ndega ndazongoti achirega nditsvakawo mumwe munhu ane mainterest mubasa iri rireruke nekuti ndega neraenderemera zvichokwadi. Dambudziko redu guru ratakaita raiva rekubhadharwa kwamaschool fees kuti maschool fees haabhadharwe zvakakwana ndisaka tatambura kubhadhara matichers mutemu yatabva. Alright. Yabe, ndiono zvakuya ko. Ichokwadi. Ndinenge naye mukomana. Pamusoro iyi gushungu. Pamusoro iyi adare vose varipo. Chandikatanga kutaura kune mukomana uyu. Nini ndwanza kuda kuti kana titaura zvinhu zvechokwadi. Kazhinji. Tauya nachimwariro. Takaya tiri pro. Mushure meunge paita kakavadzana. Inini chairman aisatoda kuti yauya achiti gani munhu unomuziya here munhu agoni kushanda chikoro chairman kana nditaura chairman taura katsachi ndakati hamdaro igai mukomana wetibhumba mukana siti uyu mukomana paakauya akanditaurira inini kuti ndine chimwe chikoro kumvuri chinonzi junior retamon school. Inini zvechokwadi kumvuri kune chikoro chinonzi junior retamon school achisi chake chikoro ichocho ndo chake achitaura kuti inini nevaridzi ava inini ndine muridzi wechikoro chipi chiri kumvuri so ndoda kuzokutakurai tiende pachikoro chiri kumvuri toita sei mombosvika tomboona takaita sei takati zvakaita sei zvakanaka takagara paya bvataurira takati inini panapa tichisvika pachiyamba first day kuti ndauya nachimwariro ndakanotora ndaranyati ndofunga atiti kana ndiye first person ndarabhaloi wandakaenda kunotora kuti aya sekuru ndauya nemienzi pano mukomana ari kuti ada kuvhura chikoro zvake anoda kuvhura chikoro nandamuwanira kuti pazvimabhaundi apa since ada kuita ECD A neB isati akutaura zvemagrades kwachikazonokura svika kumagrades tanga takusaziyana kuti ndanani nezvi ndobva basa rafamba zvatakatakawirirana pachikoro panofanira kunge pachiitwa takavimbisana navo kuti panofanira kudevelopa panapa hapana munhu anopuwa rendi panapa patiri chamwari panapa hapana munhu anopuwa mari panapa panongoshandwa kana manetawo makura matsvaga kwekuenda panapa munozongopasiyawo pakaita sei pakadaro ndofunga takagara nguva yese kutsudzana hakuna kumbotangira ipapo aita akakanganisa pamashure apo vanhu vombouya kuti chairman masabhuku vanga vasati vavepo patikati
patakaita nyaya iyi takaita pachedu pachikomana sokuti musangana ndopatabatsira mukomana pekuita sei. Saka nyaya idzi dzekutsudzana dzaramba dzichienderera kusvika kuti pane pasina nyatsobudisa komana zvakafanana uyu mudzidzi ari pakati akauya kanosvika kana 3-4 times pamba pangu achichema achiti ndarohwa naprincipal. Kurohwa? Anomurova uyu ticha kurova nekuti uyu munhu anodhakwa indwai munzwi chidhakwa nguva yake weekend kana adhakwa. Saka inoita sokuti manzwisiro andaita nyaya yake yaita sokuti ndopata mimwe yazobvunza kuti kona iyi se vanogara pamba zvakangoita ava vanobuda pano uyu anobuda panenge pane mota pamba pavanoita se pavanogara pakubvunzawo mari nekutaurirana zveshuwa haisi nyaya yake chetu chero community ntoona kuti munhu akuitwa sei hazvisi ukuroverei kuvadzidzisi ameno ndikunyepa here nai zvino vacho nyaya iri kutaura ndikunyepa here ndakambowa sekuti kati ndakaropa Akambowa. handiti satiri kuti kana tichitaura chinhu plus nyaya imwe yachona mambo yesusu yataakuda kuramba kuna achimwariro achimwariro hawakwanisi kutsvaga investor munhu ane mari vaenzi vaya vatataura handiti kure kwesi kwatinogara hakuna here vane mari anditataura kuti nzvimbo isusu toda kuti tipewochi iwe wakutsvaga investor pamusoro pekukupa iwe mahara iwe kana watadza siya kana zvazvainvesta anoda kuya kunzvimbo kwedu munhu kana azotsvagira investor zvimwe zvacho tofanira kunge tichiziziva handiwe takakupa pachena kuiwa wakunotsvaga investor wei iwewo takapa iwe wakati unozviita se unozvigona kuwe ukanotsvaga investor wacho mondi kana kuti umwe munhu asingafarirane nezvatinofarira bcause vanhu vane mari businessmen vanoita zvakawanda chetiwinzira munhu asiriye ava wagone kutsvaga investor pachinhu chavakati ini ndokwanisa kurama kwatiri isusu ende ndai vanga vane pfungwa iyoyo vangadai vakataura taremerwa kotina nhinga vane mari andi mambo zvaakuita sokuti isusu patati iwewe chitora chikoro varume vakurotozera vakatomboitaura nyaya yevari tu handiti kutaura kuti haimboda kutsvaga uyo nyaya yei havana kuzomboitaura futi ndobva vaisiya yakaita yakadaro saka kutaura kuti nyaya iripo chaicho mambo ndaona sokuti inini zviri zvokundika zvechikoro izvi haisi nyaya yekubvunza vanhu takanozotsvaga munhu isusu pachedu secommunity tikuda munhu ane mari arikupi munhu wacho aripo munhu atikatsvaga ari awo yapa tona mutendero uyapa munhu uyu ndoshope kunetsa kuti munhu uyu ndisu takamuita sei takamutsvaga ndobva tagara pasi maminetsi ekutsvagwa kwemunhu uyu tinawo atakaita musangano nevabereki ane weakness yekusabhadhara kwematichers nekusafamba kwakanaka kwechikoro chedu ndatenda ipapo mambo une chekutaura mambo mazvita changamiro wangu ndakumbira kuti patseketudzo panze chikoro chiri kumvuru chinonzi Reta Munamune School hachisi changu no inzwa kanga mwanangu baba taakumhanyisa isingati benefit mai mvuru ine mumwe mambo vanhu variko kuchero kanyepa chero kataura chokwadi ine handina benefit ende izvozvo hazvineini zvatiri kuita pana whether wakanyepa kana kuti wakataura chokwadi mwanangu hazvina zvazvinobatsira munzvimbo mangu chinobatsira inyaya yekuti tione kuti chikoro ichochi chiri kuenda mberi here kana kuti kwete zvezita aiwa tondowai chinhu chandiri kuda panapa ndechekudai community level izvoka ndosaka muchindinzwa painji timwe tunhu tamunoita iti ingondizivisa iwo munoziva kuti gogogo yemambo akuchajiwe mari handi ndizvo but iwo unongoziva kuti ndinonosuma zvinhu zvangu kunani kuna mambo kuti mambo ndaitawo kanhu kangu mundipe advice yandinokupa nenyaya iyi handife ndakakupa zvinhu zviri private ndinokupa chinhu chinonge chichibatana nehurumende yangu full stop kuti iwewe zvawaita izvi unofanira kuinspektirwa chikoro ichi are you ready for that ukati yes imari dzinobuda idzi for example ndakutaura mwanangu ini ndiri kuvaka polisi inonzi rafingo rapolisi manzwaka inini necommunity wangu ndiri kuvaka rafingo rapolisi yekutoti kana kuharare chaiko kwakawayaka ndeye kubritain yandiri kuvaka iyeyo haisi yemuno
but ndiri kuvaka vanhu vakauya kaunganawo, but ndida kutaura kuti government imwe chete yandiri kuvakira inini yakanditi mambo chinhu ichochi toda kuti chiinspectwe. Uri kunzwa? Ini kwakutotsvaga mari dzokuti vanhu vaye vawane fiwe yokuya kuzoinspecta kuground, but government yangu iye. Muri kunzwaka? Bazi rinoita izvozvo rekuHarare rikauya pafoundation chete kuti icherewe, vakauya kuzoona ndobva vati go ahead cherai. Muri kunzwa mutemo wehurumende? Right, kechipiri tachera tapedza kuti tiise footing iye, vakauya futi kuzoinspecta apa gadzirisa apa chiisai footing. This time vakauya kuzoti chiisai zvenji slab. Muri kunzwa chinhu chandiri kutaura here? Chikoro chenyu chamuda kuvaka imimi amene kuti chikoro here kana kuti mukati creche ndowirirana nemi, mukati chikoro vakomana ka you are ready to join mapazi ese ehurumende kana wangotaura kuti chikoro kwandiri. Saka kana uchitadza kubhadhara maticha already mwanangu kwandiri kuda kuti utoenda ikoko kuti chikoro chinzi chikoro kachi kana kusumuka pamba haugoni kupasumuka, haugoni. Ndochokwadi izvezi dai ndanga ndichinzi une mari so ndakutaurira kuda kuendwa kuti chikoro chipase ma-thousands wega unobuda muground wega kuti bhabhai mambo inini ndakumbozokera kumusha nematicha ako aya unovadzosera kumusha. Right, 2 hatidi kuramba tichicreata problem pamusoro peimwe problem. Iwe uri kuchemera kuti uende mberi nekusabhadhara maticha, namanje hasati abhadharwa, but matare akaitwa kwaSabhuku, mukataurirana kulevel yekwasabhuku iko kuti maticha ngaabhadhara. Hani ndizvo kusvikirira nyaya yakwidzwa kuno kwandiri kuno maticha hasati adi. Nai chiri kudiwa apa chiri kunzi chiitwe chimanje. 1 2 mune zvirango zvamaitaurirana kuti apa unotiitirawo chakati apa unoita chakati hazvina kuti kuitwa kucommunity izvozvo. So inini I can't blame tsamba yakamisa kuti imbomira because tsamba simba rakambokupa kuti go ahead ndirakakumisa futi handisi ramambo kai. Handi ndizvo icommunity, although community ndaiya kuzoibata inini nokuisa chinhu chisina mari. Hani manizwa ndiri kubvunza Sabhuku kuti iwe Sabhuku iwo ukangona munhu achifamba mutiita chikoro na zvine sense here kungoona munhu achifamba so womutiita chikoro haisi chinhu chokutamba nacho. Iye wamasarudza futi anogona kusakwalifyawo. Mukaona achivaka kagurosari kanobva pano kusvika paimba apa muti hanziki ava tinoda kuti museche futi kuti ane mari here munhu ari kuya. Handisi kuda zvinhu zvisina basa. Ndakutaurirai makodhi conduct echikoro. Zviri nani kutoziva kuti paWindsor apapo hapana chikoro, ndaende paWindsor primary iripo, haipo here? Iripo. Saka tiri kuvhurira zvinhu zvinouraya vana padhuze paine chikoro chiripa. Kana vanhu vasina kodzero yekuita chinhu ichocho vasaita. Iwewe wacho uri kutembewa iwewe. Hakuna kutembewa kuwedzera kuuraya vana vedu futi kuarea iko. Zvongoti mukaona munhu akakutengerai drink moti anogona atenga coke ne textbook. That's wrong. Manzwisa vanduta. Mwanangu handina simba rekudzivisa vanhu vauri kushandira vati hauchaita. Ndechokutanga handina simba iroro. Handina simba rekutsvagira vanhu vari kuWindsor kuti uyu ndoinvesta. Harisiro basa rangu iroro. Ndiri presiding officer inini anomirira kuona chiro kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka kana zvabhenda yaruchipini. Ndo basa rani rangu. Vanhu vanoita izvozvo ndiye Sabhuku wauri kuona iye necommunity yake nanachairman ivava necommunity ndo vanhu vanogara pasi. Chavakaita mistake vanhu ava chandoda kutaurira nhasi chekuti kuSupreme kwawo havana kunyorera tsamba kuti ndiri kunyorawo tsamba kuti tanga taisa munhu wakati mambo hatichamuda. Ivo vachiziva kuti ini ndiri rimwe simba rinogona kumuti go ahead vakashaya chavangaita. Maiona nyaya yacho? No, but iyi iri yechikoro dai yanga iri yemashopu ka
ndaigona kungoiti haiwa musiye arane but yevana vangu inditi varane vachiurayiwa nai zvinobuda here saka ndiri kuti aiwa iwe mbomira mbichani wamira mbichani ipapo une uyu ane mukana wokuti kana aine something chaada kuita handiti anoita area munomupa oita but zvechikoro izvo aiwa wakomana hapana chiri kubuda 1 2 record yaprincipal achirova munhu vakomanaka indiri kutoona kuprimitive kusara munoziva kusara aiwa nzvimbo ida kusvikiwa nzvimbo yakasara indorohwa vanhu vakuru vakadai nai mune shuwa kuti munyika mangu ndozviri kutoitika izvo iye ari kutobvumawo chaari kunova kuti nai vakomana muri kundiudza kuti chokwadi here nokutaura kwatinoita kuti noto violence kwesoko hurumende yedu inodoshambadza inododini apa muri kuzviita muchiti chikoro ndo chinochengeta mutemo vana vari safe papi pamwe mese munotomborova mutoriro so kurovana wakumutoriro ai ndakundikana ivo vanhu vaunotsvaga mira utsvaga vani utsvaga vanhu dangerous vanorova vanhu ko zvino mhosva yanda kuti wakapara unoibhadhara nei tinoishanda kuibhadhara asi yechikoro mira because idzi mhosva dziri kuteerera idzi mwanangu dzitoita tokubatsira handi ndizvo tsvaga something to do izvi zvechikoro no hapana nyaya unoziva kuti ukaramba uchienda kumberi kuvharirirwa vana vako vanozotambura because mhosva dzai dzawanda nyaya dziri apa hadzibatike dzinoda kutopasvika pachikoro pacho hapaite pamusoro egosho hazvisi zvega zviri kutadza kubhadhara vana vechikoro yes mwana kana achitanga chikoro ane mari dzaanobhadhara dzakakwira dzinobhadharwa mauniform matracksuit nezvimwe zvakadaro haana chaakakwanisa kuita vabereki vashoma vakawana zvinhu izvozvo zvinoti nekuvabereki zvakare ane zvikwereti kuti vana ivo havasikuhandisi kunyepa zvinoite sekutoti kusaidi kwedu chete vabereki varipo vachitaura vabereki vakuti hatina kuwana zvinhu asi mari dzakabhadhara muri kuvabereko ndiripo pano makatobhadhara mari yenyu ndakabhadhara hamuna kuwana info ko mari yachakenao kana sabhuku iwo wakaisa mari mauniforms ka mauri dzemauniform zvese zvinhu zviripo zvatova redi zvakasonwa aiwa kamwanangu judheti rakadarikaka inzwai chimbare ndechatisingariyezi chekuti munhu ukazva kuti wakuenda kudaro unotenga zvinhu ugadzikira mumba kukumashure uku chicha achimboitika unoziva mwanangu ukaona alamu yakurwa nevabereki vanova ndivo vauri kuitira basa thats wrong mukomana uyu ane is a habitual fraudster mama ane zvimbadzo maraini up to $700 chechimbadzo chakatora chaasingazoti akachitorere $700 kuna nyoni ane chikwere $350 yemauniforms aakasona iwaya asina kudhirivhara munhu wacho akasonera mauniform acho akutodawo mari yake kubva kumukomana uyu kune vakomana vematv vaiti vane program yekupa vatv vachibhadhira $50 pamwedzi vautoda matv avo kune nyau dzemukando dzaakapinda mukando dzaasina kuwana nasendi nenyaya yezvikwereti saka pamwe pacho tikutange tiri kuda kubhandeja nyoka ada kurarama nesu sekomiti sevanhu vakapusa kuti tikaungana tomupa mari kuti ararame lifestyle yake yaari kuda isu sekomiti saka muona tiri kuramba tichiti uyu mande mararamiro akaari kuda uyu ngaaende kumvura ararama mararamiro akaari kuda isu kuno kwatinogara kunosvika bhazi saka tiri vanhu vanogara kuharare every day tinoenda kuharare tichidzoka saka hatiri kaupenyu kekuda kuitwa kuti titonge tiri vanhu vasinga kufunga taenda kuchikoro ini ndine dhigiri panapa manambazi ake ndakaona bhuku rake kandiratidza bhuku rake uyu akakolekta last term $1,927 akaratidza kubhadhira $600 maticha ake saka turarama mukomiti nemunhu atakati flying anoramba chitsotso ize kuhabitual gambler ngararame chijuka joka chakaariko kumvuru kunokuisa kukukwa zvimbatidi izvozvo
zvinhu zviri smart mamboda kuita zviri smart toda kalife kari smart mamboda ari smart kane vana vedu vave vari smart upstairs kana ada kurarama zvekuticha chairman wemutsvagire menzvimbo isu kwedu kwatiri mararamiro abuda kuti tiseva ndatenda mambo vangu sori ndakuta shungu. Taura tinzwe mwanangu pamusoro ichangamiri ndikauyawo kwamuri changamiri ndovhurawo sejari yangu ndina investor wangu maybe pamwe ane mai munonditendera. Handidi kutonzwa nyaya yainvestor, ndoda kunzwa nyaya yemunhu auya kwandiri because wauya kwandiri ndinomupa mutemo. Kana ndamupa mutemo zvainvestor ndezvake secret yake iwe paunowana mari iwewe handinei nako. Nekuti ini nchangamira ani muchindiziva ndiri journalist asina ndoda kuvhura sejari ndoda kuopareta vanhu venyu vakagara panavo. Tinokutendera kana zvichiita. Ndoda kuuya panyaya yamukoma wangu akagara ndinoona kuti idea yawo yanga yakanaka asi zvanga zvakanaka dai vatsvaga munhu ane background yeeducation vamisa pamberi nekuti ivo zvinezvi mukatarisa pamamuchivabvunza ndaona kuti havatoziva kuti ministry of education inotopinda mumaprivate schools saka tiri kuenda chiri kuitika pa ndinoda kutarisa nerimwe side maticha vakagara nawo vane utsinye hwakashata nekuti pavakaenda kuchikoro vanotoziva kuti vanoshanda vari under ministry of education ungakudako mugovernment asi unozviziva kuti inotouya ichiongorora kuti vana zvesho zvamuri vadzidzisei zviri kufambirana nesilabhasi iri kufamba nenyika handiti ivo pavari ipapa vanotoziva kuti even vakabuda mugovernment hongu vabuda vaakubhadharwa naprivate principal wavo handiti asi zvavanotofamba nazvo masilabhasi tofanira kufambirana negovernment. Saka handizive mukoma wangu ava kuti chikoro chavo mafambiro achiri kuita chiri kuteera procedure ipi yeministry of education. Hachitorina toda kutarisa handisati ndaona kwavari kuitira kwachona nyaya yatiri kutaura nyaya yevana iri very sensitive handiti vana vanobatwa nezvirwere nzvimbo yavari kutoitira yachona yakanaka here kuti vana vange vachiungana futi pane matoilets pane zvakakwana here kuti vana vange vari ipapo saka even pakanzi patsvagwa investor sekutaura kwanga kuchiita ndikansela handione zvakanaka kuti investor wachona auye asi asina background yeeducation hatina zvatinge tichiita kutongouraya magenerations nemagenerations totongoziva kuti kwazvimba kurugadzirwa madufu saka handione kunge zvakatonaka kana zvichitogoneka ngazvitovhara nekuti ministry of education ikauya vese vanhu vakagara pavari kuenda kujera vese pananosara vozi vari kuuraya vana. Ngatiite zvekuti kana tiri kusumudza nzvimbo tofamba neprocedure inoita kuti nzvimbo isumuke nekuti inini mambo sekunditendera kwamaita ndikutoya iri kuzovhura sejari ndoda kutowa operator. Aiwa komana itaitotakura zvakanaka mudunhu renyu racho nairo ramutaura zvikoro zvenyu zvatova 200 hamuna chimwe iri kunoro kuguruve kwete kunoro kunenge kwaguruve jeje noro yacho andaguruve antora nechimwe padhuze apa pamutora changa but ndatichibata izvataurwa nemutori nawo handiti manzwisa zvataura vana vamuri kudzidzisa vese havazombofa vakaita majenariti zvekuita moziva kuti konzero ndechei sabhuku matare enyani mene kuti munhu atonga sei kumba chinhu chikuru chandoda kuti mubate pana matora trade iri very sensitive. Mukandona ndapedza nguva nenyaya iyi isusu dai takawana private school yakafanana neiyi tinge takafa kare ndenge ndiri mambo asiri uye wamuri kuunganira wamunorumbidza nhasi so. It's just because of being guided ne-education ndo zvakaita kuti ndisvike pana zvimwe zvinhu zvinoda chikoro manzwisa kumwe kuita kunoda chikoro ndosaka muchiona tichiti vana vedu ndavaende kuchikoro vanoshandisa brain. Varume usati wapinda kutrade
pane trade inodedza mapurisa anogara ari pamba every day pane kuita takishop yako zvakonyarara because iri very sensitive. Trade mwana child mwese munotove nechild abuse inouya ikatsvagiwa ikawanikwa irimo pachikoro ichi iyo parikutotanga kuita adult abuse ko mwana manje ari kurarama here hani muri kuzoona kuti pakakwanisa kurohwa ticha chero ticha arohwa ko mwana wake waari kuticha pari right here pasi apa mega picture iyi mega vabereki vekuwinza you are just seeing it muri kuiona kai channel yandakutokupai panapa ndekuti I don't want to waste time nezvinhu zvandikutoona zvatondibata kudhara ndatobatikana kudhara pane vana vakatofakara zvokutoti iyo iyi haichahorere kai dai maimbotarisawo mapasiredzi evana vari kubva pachikoro ichi kuti pane chinhu zviri kubuda here naiwo channel kubuda kwazvo inyaya yekutoti namba 1 yemadofu iriko kamambo dofu unenge uripo namba 1 haishaiki uyu wamagadzika apa ndandivimbise kuti zvataurwa najournalist izvi unozvigona here kana usingazigoni enda unomira nezvatakabatana neni nandibatane niwo handitezvechikore idea she chandiri kuda ndechekuti chikoro zvamanzo zvataurwa neuyo journalist hakuna chinhu chinongomhara apa chiri very sensitive choiswa mukunzwa chakutoopareta chokwadi kana mukanditi ni nyika yakasununguka kusvika ipapapo pekungotendera vasina madhigiri kuti vaite zvinhu zvinoitwa navanhu vane madhigiri dai zvino musoro izvo mutori wenhau iwewe hauna kuenda kunodzidzira journalist here toenda changami handi muri kuzvinzwa chinhu chega chega chine college yachene yachiri kuitira ko iye wacho ari kuvhura chikoro iye akadzidza here muri kuona kuti uyo journalist ati mukatora munhu wamuri kuti investor anofanira kunge aine sense yechikoro akadzidza but akadzidzira zvechikoro here anozviziva here zvaari kuenda kunoopareta zvacho anozviziva here nhasi ndiri kufamba ndichitaura kuti child abuse nyika yese ndonosangana neadult abuse hamuoni kuti zvinhu hazvibudezvi ndativei vanhu vakasununguka muzimbabwe nekuchengetedza kodzero dzevanhu chero kava bhosi mangwana usatore mukana iwoyo wokuda kutora ubhosi kuita mwari no vanhu vari kushanda havasi varanda vakatodzidzira iprofession yavakaenda munozviziva kuti vamwe vanhu vanoshandirwa nevanhu basa rausingagone iwewe nderaunodedza mumwe wako kuti akushandira handi ndizvo saka unenge uri mukuru chii papa iwe haurigone basa racho wadedza munhu kuti akushandire pabasa rausingagone right uyu ari kukubatsira neprofession iwe chimubatsira nemari handi ndizve usazviona unge uri superior iwe because pasina munhu uyoyo mari yacho hauiwani vana vangu shandisai brain imimi munoziva kuti munokundiwa nevarungu futi dzimwe brain imimi vanini mune pamwe pamunodzvinyirirana mega mega so munhu akawana mukana anenge akuwana mumwe wake wesomwe munhu asingafungizvo but ndoda kutaurirai kuti iwewe wakabva neko kumhunga hakuna chinonzi kushandira mhuri unochiziva but musvika pakunoda kunopidigurana mega mega so mega mega ndikakubvunza iwe haudi izvozvo asi uri kuzviitira mumwe wako zvausingadi ndezvaukuitira mumwe which is wrong. This trade ndai siyanai nazvo zvinhu zvamusingagoni vari kune interviewa vacho ndinozviziva munomu ndine zvikoro zvirimo handiti zviri kuitwa zvakapasiswa zvinofambirwa needucation yangu chikoro chisingafambirwa needucation handichide ready to do that sabu inini ndinouya neveeducation vanotosvika veti apa yes apa no ndikavafonerana matsikiti izvozvo vanouya vachimhanya kunoona saka chiendai munogadzirira ndiri kuuya neveeducation paarea papi asi uyu nouyu uyu ndaachitombomira pandizvo zvandataura
kana aine zvimwe zvamuri kumupa kuti aite ngaaite, kwete izvi handina kumudzinga nekuti ane mhosva yakaipa yaanofanira kubvira munhu, asi kuti basa raatora harigoni, full stop, ramuremera iri harikwanisi. Uyo ndinoda kuzomuinterviewa, iwe hauende ndisina kuinterviewa panapa. Tanzwana nayo ndapedza, no schooling, kwete kura mukatamba tsoro dzenyidzi nozoti mambo akaipa, unoona kwakuya akomana wangu emakechemi ipapo. Asi ava vana ava, onai zvamunoita nevana, kana vanga vachiziva basa ravo mukaita qualification yaenda kutaurirai, handi munotanga kutora ivava, handi ndizvo nai vana vangu munotanga kutora chi because ndo vane vari qualified kuita izvozvo. Mofamba nemasteps anodiwa, mobva matora ivava oenderera mberi nebasa, handi ndizvo kavana vangu. Chandiri kuda ndechekuti ndatipasisane nehurumende yedu tiwirirane, musaite zvinhu zvisina government mukati, munoperawo ezvino kune vanhu vangocheka vanhu musoro, hamuchanzwisa kuti because pane timwe timaasociation tamunojoina tinenge tisina government, maakuzviti private. Vhara chifoni chako, imimi mukazviti private isina government, hamuchada kubatsirwa negovernment because mazviti private. Munomu zvikoro zveprivate ndai zvingani chirimo, mune private zvikuru muno iri kupi, but mune zvinhu zviri private kwete chikoro. Izvi zvamamuchiita zviri private haisi chikoro ichi, it's a private thing chamamuchiita paWindsor. Haikuna kuti tine private school, wazinzwa chairman, unonoudza comment zvanzi namambo, it was a private thing and dangerous again. Saka zviri private zvishuwa because ndasingazvizivi, but zviri dangerous. Zvinhu ndazvive public, handiunzwa chinhu chinonzi private ipapo. Ndoda kunzwa kuti pane chikoro kana chichimonitwa neWindsor, Windsor is under government, handi ndizvo? Enda munobvisa zita iroro, rinokupai kuhwanda pasi pemuti apa muchiita zvinhu zviri wrong. Kapedza neni.